Saka tiri kuti Emerson, go in peace. Tiri kuda kutaurira ende ukafunga kuti ijoke imhosva dzako. Mugabe ane maproblems akaita. Yes, but aivhurihwa neivava. Nyaya yekuti moda kusvibisa Sarah Mugabe muchiti airwira magirlfriends kuMozambique. That's bullshit. Hakuna zvinhu zvakadaro. Mugabe anga ane hunhu hwake. Nyaya yekuti Mugabe akaenda kuKilimani nokuda kwekuti hakuna nationalist aibvumirwa kugara mumacamps nema-frontline heads of state. Don't try to rewrite history pano. We don't want kunyepera munhu because akafa.